Violet, how are you? Brenda Shamin, say, my junior, how are you? Lizzie Musaidze, Morisei, how are you guys? Barbara Green, how are you? Barbara Green, Matilda Rumembo, how are you? Wazana in love, say, Lorraine Nyamakura, how are you? Eliwe Kakadaize, how are you? Precious Magega, hi, pray, for the sake of pray. Sarah Beckford, how are you? Sarah Ruth Kayla, how are you? Liza Chapkanya, Mairu Faro, Maspera say, Rachel Duri, Justina Maniere, Urisei Mfana, Grace, how are you? Gracie, Evelyn Nika, Urisei, C. Sharo, Shiridi, Jessie Lioness, how are you? Ali Bota, Maspera say, Janet Ngoma, I hope you're okay. Aisha, I hope you are good. Botisi Westband, I love you. My Nigel, love you. Nicolette Matsuku, she is saying Nikki na Mariang. Yes, she is saying Matega. Hands in a fight. So, to depend on Mrs. She will forget it. Don't care, never look again. Never again. Nicolette, Madden, do throw Nicolette to pay Mariang. Nicolette is owing me, guys. Now me try live. Ane Mariang, Nicolette. Nikki. Right. Tambuzai Ivy, Paidamoyo, Masungoxi, Patience Duve, Nicola Mafunga, Patimaramba, Wazana in love, Cecilia Ziweta, Mike Adama, Rimbai, Annette, I want to tambira guys, Nicolette mning na wangu, nduto tamba, Mungazo shwambisa guys, mningi na wangu, Debra Francisca, joise, kwa ichiwa da simeli marizo kwenda kumusha, kwa marizo na mushachi, tutanga Shamwari, unganza mari yako Shamwari, save mari yako Shamwari, ininda kato save yangu, save mari yako, anzi miene mafuta kwa iti, alright, Haiti EP, tinetuma Haiti, I'll talk about it now. Haiti EP kwa iwe kumusha Shamwari ndaka save yangu Shamwari kana usina kusave amena ako mune munhu save mari yako guys apana zvokuchekana unless kana mukangoti ngatironge tingoti bus 1 tita kugwetosine bus 1 guys toronga program ye bus 1 tobhadhara tonzwa kuti bus roti mari kusadza because tozadzaka tongokwira tose mbus tongonanga tongonosiyiwa pa destination 1 guys pa destination 1 mwe mozona yake hamuzvondi zviri nani totakura netundu yedu tobva takumbira neve mabhazi kuti vauye nemazitroli vobva vatakura neluggage yedu toita dhiri navo hamusi kuzviona guys zvingatori nani hamusi kuona zvingatori better guys varida kuenda kumushacho mumbori vangani kosunzai maoko tiri vangani 1 inini pano tanga ineni kwaitira tizeu chise ini ndakatogara zvake pamushana panapa aritowaziwa ona ndakatogara pamushana ndakapfeka chishoti kuzvigarira pamushana chiwaziwa ndiri pamushoti nhasi kwabuda kamushana ini pamushana chaipo ndakatopfekera kashoti nepanakidzira pari kuita kuti tiburise chiso wakanda azvasvika baba harare vane vhiki vari kunoku baba harare vane vhiki vari kuno noti muno murastenburg vangu vari kune imwe town but muno machasvika nhasi nai anzi Haiti Joburg ituzve rachel ipi yacho tinetuka zvitori nemusoro hamusi kuzviona guys chiya ngachishungani ndiani kwangavhura gurupu rokuti kuchindwa kumba vhurai gurupu 1 munhu magurupu achawandisa asi vhurai gurupu guys kana tiri serious ngativhurai gurupu 1 tonosara kuenda kumba tosangana mugurupu imomo then we plan forward why not now in December hezve muna December see but muna December vemabhazi vanozobvuma here because vanenge vachiwandirwa kava zvoda tigare tataura navo nguva ichipo ino unfreeze account usina permit aiwa kana usina permit unfreeze zvaunoita iwewe manje unoenda kubank reFNB wonoti ndokumbira withdraw mari yangu yese anchada account yenyu vanokupa form raunofila wofila form rekuti ndoda mari yangu kana yakafreezwa andichika then I think it's about 2 weeks FNB vokupa mari yako yese andiona wosiyana nazvo kwanzi nasipa kwa wigi yangu yemakuseni which one ndikudhara mari vaitotonga vaigwe nguva iyoyo ndikudhara yekwanashe alright ndoya nawo
wigi yaitopisa panguva yasha handi 2019 payasha yaitopisa shamwari. Hanzi SIS MELLY vasina ma-FNB app vane ma-accounts koko vatanga kusenda ma-message kuti 31 December kana usina permit make sure wabvisa mari. Handi mukuona Maisaro atotaura gai ndipine comment ya Maisaro very crucial. Comment ya Maisaro iverengeyo guys. Maiverenga ka? Maverenga ka comment isho. Maverenga comment iyo kai. Hanzi mabenki atanga kuchitumira kuti bvisai mari dzenyu by 31. Saka imimi kana makangwara handika chibvisai mari dzenyu mundichengete inini. Imi guys, bvisai mari dzenyu ndouchengeta inini. Monditumira ndichinyora pasi kuti Shumbres wakanditumira 5,000. Sara wakanditumira 10,000. Tafadzi wakanditumira 15,000. Ndonyora pasi ndochengeta mari dzakana mchichika kudya. Kati asvika pana December pa ndochitanga manje kuti mwere inini ndamboispinasi. Aine ndatoispina zvakasimba mari yoyo. Right. Saka anyway guys, maskwera sena chiti musvike 500 ndine a very important announcement to make. A very important announcement to make. A very important announcement to make. Chishika ipa 550 guys. Leza yomwe chike pa 550. Kumba ndoda kwena nga simara. Ndosha tukutaura panapa winit. Tukutaura panapa. Gati shike ipa 550 guys. Gati shike ipa 550. Ndine important announcement. Leza iwa mwe moso share kune mamwe ma page ne ma groups information achive yango famba ka one. Share iwo kune mamwe ma page ne ma group. Even ma group akati venga ya share ikoko. Nokuti batori mumazigosa anongomukira kunotuka si vasina information vachitobatsirikana ufuti. Saka share izvinde vazivewo sevaizvi share izviende share ma message iende vanzwe vari ikoko share vanzwe vari ikoko share nokuti vanotevereka zvine musoro vanoda zvina basa asi information osaka kuti hatinambozviwa isu. Saka regai tivape, let's give them the information. Ativapei ndo mutambiro wavo. Ativapeiwo. Ativapei guys, ngatifambe tichike pa 550. Hanze kumba kune hakuna dudula zvekumba. Nditipise kuno. Masori yenyu makorokoza echiZimbabwe ngakazara munomi. Nasika kuine hondo yakapenga. Zvapwanya panywa vabatwa zvavo zva kwakuine hondo chache uko kunoitwa zvemakorokoza ikakhiso ichiko. Hakwakuine hondo chaiko. Kwakuine hondo chaiyo nasi. Vadzingwa manya mene kuti vaenda pai. Ndiri pamushana zvangu. Guys, hande itone tripa 440. Awa sekumgoni vakazviwanira imba yavo kumocharuko. Ndokwavari. Ndifunga vato relaxa vari momochari momo vachitotadza kuti vadedza hama dzavo dzivatsvake kuti varipi vatonyatso kurelaxa zvavo. Kutonyatsokangamwa kuti vakafa. Kutokangamwa kuti havana hama dziripo kwavari zvakatofaya. Vakatorelaxa shiwa vari muchando imomo. Pane kuti vasunde hama dzavo dziuye tiri kungotsvaga. Asi zvaEddie Mngoni ka. Ande ndofunga vasi Eddie Mngoni. Iro ndokutoshandisa sere kuti Eddie Mngoni atotsvagisaka. Ndori kuti tisavawane iroro. Sita ravo renhima ravakasvipa iri. Ndori kuti tisavawane sita iroro kuti Eddie Mngoni iroro. Right. Right guys, masquera say masquera yes Kelvin footage really say right. Ndauya ne-announcement iri important guys, a very crucial information. Sezvamunoziva kuti ve-CG, ve-Consulate General vari kufamba handitika kumatauni akasiyana-siyana, kumaprovince akasiyana-siyana ikoko vachitoresa vana mabhethi. Kune vana vakazvarirwa muno kudhara vanotora mabhethi emuno vasina mabhethi ekuZimbabwe. Handiti koita vamwe vana vakangobvawo kumusha vasinawo mabhethi ekuZimbabwe kunoku. Koita imimi vanhu vakuru makauya kunoku mukagara mapassport akaexpire muri kunoku. Handiti mukapererwa nemapassports kana kuti akaexpire usina mari yekuti ndodzokera kumba uchitya kuti ndenda kumba ndono apply my passport ndozodzoka nei mazvi zvangu hazvisi kubatana. Saka ndavigirai good news. Ndakuvigirai good news pano. Saka kubva musi wa10 kusvika musi wa12 handiti vanenge vari kuMpumalanga. Consulate General vanenge vari kuMpumalanga. Embassy yedu yeZimbabwe inenge iri kuMpumalanga, kuMbombela Hall. Handitika kuMbombela Hall ndokwa munoenda ikoko. Handitika 10, 11 na 12 madetsi matatiwe mochinyora pasi. Handitika bekuMpumalanga ndopa munonopiwa chi munotora muno apply ma passport enyu munotora ma birth certificate evana. Handiti saka kana uchinde chiti kunotora passport handisi kureva kuti unobva wakabata passport yako kuconsulate kuniki kuMbombela. Aiwa unoenda ikoko kone zvinhu zvinodiwa pakutora passport. Handitika chitupa chako, birth rako, zvinhu zvinodiwa nemari yako yeform
handiti. And then you go there wobhadhara wofila fomu rako wosubmita sezvinodiwa handitika vohonyufila nefomu rako handiti zvese wochiaplya kunoku vochingokupa fomu iwewo wochitsvaga munhu waunopa fomu rako kuZimbabwe anongosvika nokusubmitira handiti anongosvika achinda kunosubmita chete hanimaona yobva yabuda munhu iyeye wobva wanyora womupa power of attorney yekuti passport ikabuda ikoko anokugamuchirira futi passport mapassport ari kubuda ne1 week guys hanimaona kamwe 2 weeks ikabuda munhu iyeye unobva watomupa mapowers ekuti wotonyora iri inonyora tsamba yekuti ndingi ndamupa marights ekuti passport yangu ndiye asubmita kana ikabuda anosubmita but zvinoda munhu anenge ane siremu yakafanana neyako hanimaona oenda unotora passport yako yaya kana chikutumira kunoko kutumira back kunoko handimona kuti uwane kufamba mwedzi yasara mishoma iyoyi kana wakangwara handika unobva wadzosa passport yako wobva waidzosera futi kuborder yodhindwa wopiwa 3 months dzako handika kuti unyatsoshanda zvakanaka kusvika pana December usingavhunduke kuti handina mapepa because unenge wakaisigwa mapepa madays saka madays chawo unonyatsorongarongawo 3 months unopiwa handi woziva kuti August September October handika kana kuti September October November uri right haubvunze kukana ndiri mai chete vanobvuma ndise birth mwana here unozati ndingakunyepera imwe information yekuti ana mai chichi hana kubvunza handina mbobvunza ini mwana wako unotoresa pasina wokureva kuti pasina baba nditi uchireva kuti baba vakatiza ka unotoresa kana baba vakatiza unotoresa ndafunga kuti kungoenda wega uchingonotora pasina mwana pasina chi kana wakatiza baba wakatiza uri single mother enda unotoresa birth certificate unotora birth certificate remwana unotora birth certificate remwana enda unotora ndozvandiri kutaura tepina panapa kuti mabirth nemapassports handiti mabirth nemapassports kuMpumalanga this time saka musazoenda mchiti kwati yakotora zvitupa hakusi kutogwa zvitupa mazviwa hazvisi kutogwa zvitupa hakuna zvitupa zvinotogwa guys unongoenda chete kuno apply passport yako ne birth certificate remwana chitupa chinotogwa kuZimbabwe aiwa unotora Gertrude hanzi sisi kindly please advise if we are able to take chi ID takanze hash kubuda handisiyazonzwisisa Mona Lisa question yako. I'm not getting your nikiri and I'm asking about my e-passport ndio akubuda kama e-passport ndio to apply passport ko ndio akubuda kama nyuwa naye manyuwa naye ndio waoningwa kutopiwa uchapiwa ekudara yaya uchapiwa kudara unopiwa iwo manyuwa na require vari ku Joburg yese please Joburg yese avakufambiri ku Joburg nokuti ndo kune maoffices avo saka havana kuti vangabuda maoffices avo vachinda kumarokation imimi veku Joburg munongo apply online veJoburg you go and apply online veJoburg hani muri kunzwa hazati tosungwere kusungirwei nai Patricia passport iri kubuda kuZim iwe uri kuapply kuno hakuna passport inobuda sikana teererai muvhure zheve vurai zheve kuno uno apply chete passport hakuna inobuda ino apply inoenda kuZimbabwe handiti kuZimbabwe ndo kunozobudira passport yako iwe handiti kuno munhu waunenge wati iye woda kuti akutorere chi ado kukollectira iyo passport odo collecta passport yako okutumira inenge passport iyoyo handiri kunzwisisa saka ikona kuzoti kuno usazofunga uchienda Consulate kuno correcta passport passport inobudira kuZimbabwe Durban vakatobvako saka imochiinda veJoburg apply online mopiwa appointments kuzara kwenyu ndiko kuti makawandisa kuJoburg asi unopiwa appointment hanzi itai maHlatini wokunonzi kumaHlatini alright kumaHlatini kweyo kutaurwa uko kunonzi kurutaurwa kuushu kuMpumalanga ikoko handichimona saka ndareceive email yabva kuna Consulate General handisi kutaura zvinhu zvemusoro wangu guys aiwa ndikutaura information andinenge ndapiwa na Consulate handitika muri kuiona mozoti kwa SIS MELLY vanzara zvinhu zvemusoro wavo munoti muri kuiona zvakanaka ndidai hamukutonara totumigwa riri PDF iri
handi maiona ite tumigwa iri pdf iyo saka ndiri kupai first hand information handitika ndichakanda zvangu chiitsamba ichi ndichakukandirai tsamba ichi munyatsoona ndichakukandirai kuti mutenderedzewo ndichakukandirai tsamba yacho papage apa motorawo motenderedzawo kuti vati vanenge vasina kuwana information vaya vawane information. Saka moenda momukira makuseni kuti mukurumidze kusevhiwawo momukira makuseni monobatsirwa handiti kokapa handisati ndaziva ini ndiri kukupai zvandinenge ndaudzwa handi pavanenge vandiudza inini kuti pakati ndipo pandinokuudzai amona pavanenge vandiudza inini ndipo pavanokuudzai inini handingakudzi zvinhu zvemusoro wangu zvavanenge vandiudza inini ndo zvandongoya ndichikuudzai kwa zvimwe zvakwana here kuti zvakashota zvakwana zvimwe zvauda kuti nditsoretsoka utore screenshot undiseka unyari iri yogumbo iro zvikumwe zvangu zvakwana izvo right. Passport yacho ndichitupa ndichete ndisina birthday no kana uchiapply kuno zvinongodiwa izvozvo ndagadzira Janet zvinongodiwa izvozvo kuchitora chero kuZimbabwe passport ndo zvinongodiwa kuno. Saka Free State handizivi asi I think Free State vachibva kuMpumalanga vari kuenda kuFree State ndo kufunga kwangu pane zvatikonibva china takambotaura yatakamboita. Saka Free State mogara magadzirira but ndichakuudzai anomona ndichakuudzai asi ndofunga vachibva kuMpumalanga vari kunanga kuFree State anomaona. Saka pane umwe mubvunzo here uripo ndezvanandati ndiye kuzokupai information iyoyi kuti musaosaririra chiapply mapassport handiti nokuti tinogona tapedza muno December asvika sezvo takuinda kudai December akasvika tikainda kumba togona kuti achichindai kuNamibia tochinanga nekuNamibia zvoda passport ka zvoda passport asi kana tasvika kuno kumuri kuzvigonawo sei kwamuri kwesisi chero tikainda kumba chero tikadite chingonanaka tobatsana pamhepo apa chero kaenda kugoko uko kumachonyonyo chero kaenda kubhinga chero kaenda kupi tongozosangana paonline apa totaura kuti vasikana kuri sei kwamuri uko hakuna zvina kusunga todi hendei Namibia kwanaka kauti hendei kuZambia shandenda kubatsana neni handei toinda anomaona hanzi overstay handizivi handigadziri maoverstay I don't know handigadziri maoverstay I don't know nokuti tatadzingo yedu muno tochindawo toinda kumba tonoona kuti kumba haufa zvakaramba toita plan B guys toita plan B paZambia panaka pakwacharave nevhari kudarika randi togona ngono zvimbonyekedza muZambia imomo kwacharave nemari guys kwacharave nemari yakadodidzana nedarika randi saka togona kutoinda apa ninge apa paZambia apa ani mwana saka ndo nyaya iripo yoyi andimanzwa so pane here mumwe mubvunzo ndinotenda tafadzwa chinoyera ndinotenda right. Imwe nyaya iripo anzi Pretoria yakatobva Pretoria mungori region yeJoburg imimi apply online Lia mungori region yeJoburg imimi apply online kwanza Zambia anobhura tonodzikama kuZambia toenda tonodzikama tiriko naiwa titinga toenda tonodzikama tiriko koko shotodii saka vane mari dzavo kumabhengi please pazvinoti kunena October November ko handika December noti mukamirira bvisa December ka 31 rinenge ralusa futi value hanimaona mari iyi inodonha nokuti December munhu wese anenge achinda saka mari chadonha saka imi chimenge chatinona November October uko mabvisa mari dzenyu hanimaona October uko makabvisa mari dzenyu bvai mari dzimabvisa mari dzenyu mari munobhadharira kuno Eliza kuZimbabwe yangu kwangu yekungonoprocessa passport yako mari unenge watosiya consulate kunuko yaka overstay ndakataura loveness ndakudzokera futi pane vandakataura chete munotaurisa mazimba ndakataura pano ndikati vane maoverstay acho vane mabhani vane chindibatei kuseri ndakazvitaura pano vamwe vakauya vakagadzirirwa mapassport avo hobho vanhu mapassport avo anaka kana varimo vakagadzirirwa vari palive right now taurai nyorai mucomment section vamwe vakatonopiwa mazuva vakauya zvani ma3 months avo avari kushandisa tikavapa vari kugadzirirwa mazuva avo zvakanaka vanhu vari kufamba nemapepa avo zvakanaka nokuti anenge ane madhesi takazvitaura pano vanhu vakati vakauya zveshuwa zvechokwadi zvomuwando chaiko vagadzirirwa mapepa avo vakawanda mapepa aya anongeta kana 2-3 days anenge atodzoka
wotogadzirwa passport yako chipadago kana kuti bhani kana kuti chiya mheni. Anomaona takazvitaura pano kudhara. Kana wakarasa passport vanenge vakuda tsamba yekumapurisa handiti ndizvo I think vanenge vakuda tsamba yekumapurisa kuti wakarasa passport unofana ndonoripota ndakarasa bepa. Tengai madola, bvisai maranzi enyu mutenge madola, muchengete madola. Bvisai maranzi enyu mutenge madola, muchengete ari madola. Just to be on the safe side. Handiti right tapedza iyi manzwisisa ndichakanda flyer moritenderedza. Handiti right imwe nyaya ndawira ndeyekuti mangwana sera mangwana estati hanzande tinovhota tinogara munyika yedu Zambia kwacho siyambulema iwe longina tikuenda unovhota kunovhota tiri kuenda hatisi kurega kunovhota tiri kuenda asi tinchavhota zvikana tovhota kwaiko zvinotimirira kuvhota tichitei saka tinojera life yekuZimbabwe kashamwari saka kama kuti kunotojera kudla makota iso tajera kudla sipahlo chingwa chinge chakaruma acha choruma poloni choruma zai choruma russian choruma lettuce choiswa masoso iwo twai tingonogara tozozviwanepi Zimbabwe tozviwanepi kuseni anza nitengese madola na email muvani munotsvaga muvani imomo muvani imomo muvani imomo ndo mari wona kuti Zambia yanyarara sei guys. Zambia so peaceful. Teresia Zambia kunyarara kuti zima sivano no noise nothing kunge kwa kuri kunaka kwanaka muchambovaona njerere mastreet mu vane ku Zambia zvanaka kunge kwa kuri kunaka kwa maimwana tisi toka tasara tikungomberereka na Masomaria isu ne Masomaria tisi tasara chingomberereka pose Zambia vati ziva kunge kwa woko ungachavaona vakutodzokera vega willingly maimwana willingly isi chingoomera munhu zvakaoma ku consulate ikoko kwavanouya Patricia kwavanouya ikoko hanzi kubvisa overstay handizivi munotaurana neanozviita wacho ina handizivi kuti anje jamari asi imi munotaurana ne namba ndokupai ndiye munhu anozviita ndiye munotaurana naye ina handisiri ndoita izvozvo amona handisiri ndinoita izvozvo ini ndingopai munhu andotrasta a trusted person okuti that person won't mess up your passport chete ndiye munhu anongokupai right hanzi natafadzwa itai certificates vanhu kana uchigona zvokuruka musoro chako ruka musoro ita certificate yekuruka musoro kuti ati mugone kuna na Australia kunenge kurudiwa vanhu mugoinda vane mukana vekuinda kunze kwenyika vechidiki imi vana vechidiki imimi itai kuti mutenge muigadzira certificates togone mwana uyu muinde kune dzimwe nyika muchine machances ekuenda even kuma cruise kuma ship uko kuri unoshanda vamwe 6 months ukachidzoka nemari endai ikoko hazvibesere kuti muswere muchitedza magurupu asina basa emakuhwa pamasocial media apa itai kuti mugadzire upenyu hwenyu muchiri vana vadiki muchiri kuda kuenderera mberi nelife muchine life yekurarama kumberi kwenyu zvinhu honai maomera zviri kuita handiti saka imi muri kumhanyisana neupenyu hanomaona muri kumhanyisana nelife otherwise chokwadi upenyu hunogona kukuomerai muchiri kuma20s ka mukashaya kuti zviri kufamba sei isu at least kuma20s uko 30s ka takamboinjoya Zimbabwe chokwadi chakanaka takamboinjoyawo Zimbabwewo yes zvakaoma asi zvazvisina tasinga gweruko kuri kunzi mvura yaane 1 week and some days tepu dzakaoma kwai masango hachaiti chigoro of course kudai kwai ambuya vari ngosangana nemukwasha vari chiZambia chavo vakazvifukidzawo vachiitawo vachizvibatsirawo vari pakonapo mukwasha wari pakonapo achizvibatsira vanhu vanongomuka makuseni vakananga kuzvisango anomaona kwanzi varongonuka vakananga kuzvisango kunoita tsvina yekuseniya anomaona saka nokuti mvura kwanzi yave ne 1 week and some days no drop nothing kwaisai macomments alright mvuri so kani business kumborangu ringatokwa screenshot kakora rotenderera ndikarira ndingakora ndichirira nhasi hanzi kuri risk amene pamuda tariro vanhu vakawanda vakabva pane padiaries vakaenda pano ndakambokaenda maposti vakaapply madiaries pakaita 4 madiaries akwana basa ikoko vakauya vachitenda zvisingaiti izvozvi as we speak vakaenda kuma interview vakanopasa as we speak right now vava nemwedzi 1 variko kuma cruise uko variko varikutotaura vachiti zviri kufaya handizoziva wangu kuti kuri risk ndekupi nokuti kusiri risk ndekupi naye munin'ina wangu imo muno
mutsawashe atikwanisi kuzviramba kana zvauya nemwako kuti ndikanjirewo so imi munozopisa munhu anenge ari wrong manje imi munofunga kufunga kuti tichazviwanepi ndopamafanga kufunga chete ipapo ina ndingazorambi zvamufanira nowo kanipanyaya kati come and post for me as ID ndingokanda nditi ndirambi animona saka kwai kugweru kwa vhiki nehafu mvura hakuna kana domwe riri kubuda munhingirikiri hamuna animona mutepu saka takamboenjoy isusu mvura atinamboona kunetsa kwai tichikura takatanga kuiona manje magetsi atinamboona tsekwa imimi magetsi kuzimbabwe kutonzi chitori aiwa izvo vatojaira kubika nemoto animona saka chinonetsa tariro iwewe kana wafunga all life muningini mwanangu it's all about risks wanzwa muno South Africa matigere muno irisk yoga because uri muyadhi mako unogona kungopindikwa naona nepfutika vachida kutora chinhu chisina nebasa rese kwaijeka mota cheche vakasiya vakuuraya saka it's a risk imo muno matiri andiona kuzimbabwe kwacho futi yangove risk futi kugarako nokuti futi dzakapinda vanhu vari kungourawa vasikana vari kungouraigwa mujolo nefuti saka kwatoveri hakuna kusisiri risk iwe kana wangofunga kuti uda kuenda kunoshanda andi hausi kuenda uri one makawanda cruise inenge yakazara inenge ine vanhu cruise inoita vanhu kudarika mabhazi kana 10 aninoziva vanenge varimo saka isi risk yako wega irisk yevanhu vanenge varimo mukuda munenge muri kana 100,000 ameno asi hazviitiki every day anoona hazviitiki every day saka vanoda kushanda eshandai vana vechidiki please ini kurudziro yangu kwamuri inoti pane kuswera utererera muchituka vanhu muchifamba nenyaya dzevanhu dzisingakupi chingwa kumba kwenyu ndo mukana wokuti right now mubvunzane itai magroups amunobvunzana kuti toita sei what is our next move guys tonanga kupi ndekupi kuri kuita vamwe muri kupi tinzwe iwo mapepa vari kunze kwenyika toita sei mutukundo anowanikwa sei tindewo ndo malive ndo mapeji amungade muchiswerera kutevedza ndo zvamungade muswerero kuita izvo kutsvaga kuti what is the next move because muno tatakadlaka saka zvapera anomaona zvakupera anomaona tatakarelaxa but zvadi chimwe nechimwe chine maguma acho zvakuguma saka please vana vechidiki chimanyai endai mesi munachotana namwari choo chokwadi chaicho endai kumacruise ship uko vanoda handiti vane mikana yekubuda diaspora kubudai Sweden ndaona Sweden uko Canada muri vechidiki muchine zvinotemwa ropa mune simba renyu go there and work endai munoshanda go there and work munoshanda ndokurudzira ndinokupai iyoyo go and work ndai munoshanda siyanai nezvisina nabasa rese izvi munotsvaga mari ndai munotsvaga mari handiti Mary mapermits rega ndikutsanangurire Mary kuti unyatsonzwisisa because ndikuona kuti hausi kunyatsonzwisisa utori umwe unogona kutobatwa kwarohwa kauchingoti mapermits ndakamira ndogadzirwa 8 December adarika Mary mapermits haanambovhera anzi haasi kugadzirwa mazeti anziko mapermit aya ZPS anonzi kudiko Zimbabwe anziko Zimbabwe permits what anziko mazPS mapermits aya akanga apiwa munhu wese aya aipiwa vanhu aya mahara aya ndiwo asingasaprocesswi kana uine inonzi scarce skill anditika kana uine scarce skill uri a scarce skilled worker vanotoisa kunotori nelist anditika yemascarce skilled workers aritori pademand ari kutsvagwa muno muSA for instance e.g. kana uri engineer haushaye basa muSA because itori palisted yemacritical skills it's a critical skill iwe nene hatina skill iroro saka hatipuwi mapepa nokuti hatina skill iroro asi murume wako iwe vanogona kudara neskill iroro kana sisi vako vanogona kudara neskill iroro handiona vanonoapply zvakanaka goma face zvisina kana backdoor zvisina kana chitsotsi vanopuwa 4 years dzavo dzakanaka handiona vanopuwa 4 years dzavo dzakanaka 4 years dzikapera vodzokera futi kuhoma face I think it's about 1,200 kana 600 rand yachazini andimona wopiwa zvakanaka kana uri teacher wemaths uri teacher anodzidzisa maths handitika hautonani ndi usadligwe mari uchinzi kwai inda kwai kunonzi kune agents aya ari kutaurika kunzi kwai mwedhigwa mapermit inda oga ku-VSP inozi VSP amene uwoyo ine contract nehome affairs inda oga kwene mapepa ako asi avo vane mapepa ari kudiwa ema-critical skills musazvinyepera muchinda kuno applya muri kunzwa mapepa aya musina sakwa
Chekutanga kunodiwa sakwa. South African, no chiko sakwa. South African qualifications evaluation what ameno stara cheko. Hanimona. Tanga maita sakwa. If change your certificates from Zimbabwean certificates to South African evaluation. Hanimona. Tanga imachinja ma certificates enye apinde into South African kuti zvinatso ukaenda usina sakwa zvinono rejectwa. Hanimona. Hands nezuro they updated. Yes. Hanimona. Saka kana iva vanhu vanonise vanona mapepa havatorina zvinide kunzi kwai back door chi what chi what go straight une mapepa akakwana une sakwa yako you go straight ku home affairs ku VFS yo unosvika uchiti gwa mapepa ako chitopiwa inoita 2 weeks ninge yatobuda permit yako. Animazviona kana uri diesel make iripo pa listed iyo inogara iripo haibvi. Boiler making inombogara iripo yombobviswa yombogara yombodzosekwa yogara iripo. Saka minoti mazano zviri papi. Musanyeperana zvenhikiri zvekuti kana vapepi ari kuda pakati musadligwe mari. Mazviwa. Musadligwe mari. Musadligwe mari. Hanzi ko vari kuita ma ID. Vari kuita ma ID here. Ani muno here kana tikupi. Ku Ukraine kunohlisa uko. Manzi ma caregivers azviswe pama listed zvazva. It's not a critical skill. It's not a critical skill. Caregiver is a critical skill, my dear. It's not a critical skill. Azvitomboiswe pama because even vemuno vacho vakawandisa vemuno vakaita zvema caregivers. Saka it's not a critical skills. Ingatotora around critical ma skills asiri common aya. Anaona asiri common critical. Andikuona because pa critical yemuno vanenge vachida experience. Saka vamwe vana vano qualify ku Zimbabwe ko. Andika a qualify ku Zimbabwe obva arega kudi kunoshanda because mabasa akuna okushanda kwacho akuna ongocheketa certificate mumba. Saka vanonetsa vanhu ndo vanozohaiwa netuma contract companies. Hanimona ma contract companies vanozova haya because vanenge vasina experience. But uyaya vatsenge madhara ati kure yaya havatoshai because vane experience kugadzira machine iyoyo. Hanimona vanotobuda nekugadzira chi nekutogadzirwa nemunyaya ma experience avo iyoyo kugadzira machine. Caregiver winti. Hanimona vakaisa caregiving vanenge vakutoisawo nehouse girl madhumbi. Said ari kuda ma permit mino company ya advertiser ini kusenjera ni achita kakabuda mino kungovunzawo tariro umba andikwanise kuti ndipindire panyaya yazuva andikwanisi kuti ndipindire panyaya yazuva ye business permit rake ashando zanecho business rake ane business permit yakabuda zvemashua. It's true, I saw it with my own 2 eyes. Business permit yake yakabuda ndochokwadi but pa business permit zvazvinoita andichika vanoda 5 million into your account. You need to have 5 million into account. So zuva nengane zvakaitawo kubasa kwake wanoshanda kuti maybe varungu vake ndivakamugadzirira vakamisira maridzi and things like that kuti ribude. Anditi business permit inotoda 5 million haina chitsotsi. Iwe saka kana unayo 5 million yako then you qualify to apply for a business permit. Go and apply. Kana unayo 5 million business permit unopiwa guys. Ndochokwadi. Kana une 5 million yako permit business unopiwa because vanodawana nemari vanoya kuzo investa muno. Anayo business permit sure. Kana one varungu vanokwanisa kuisira 5 million vachikutemba. Animona kuti vakuisira makandu vauvabira udini uchiti kwa mapepa uchisodzosera mari yavo bo mupepa wekese vanokuitira ndochokwadi. Ma IDA nai chameni jojo uda IDA muno chameni jojo tamafadizwe uda IDA kupiwe busy Consulate ungo apply passport yako. It's easier because passport inonetsa kuti unoforera ku Zimbabwe. Saka muno mari kukuvinga iwe enda no apply passport yako yobuda chete nebheni mabhethe vana. Andiona zvema permit yemu ID muno zvakuna ID muno yaunopiwa. Kana ukaita permit yako yemuno iri legit isiri ye ZPS inoichiko ZPS aiwa ma ID unoita kuzimu ID yemuno unoita kuzimu avaite muno ma ID unoita kumusha. Uka apply permit yako isiri ye ZPS
handi muri kunzwa ukapedza 4 years dzako automatically you qualify to apply for a PR. Handi muri kunzwa, from what I know you automatically qualify. Saka iwewe unogona kuenda manje wega ku VS koko kuya kwa mataura kuya wono apply chi uningwa ne makore u system urimo haunambopara mhosva hauna chi. Musaite mhosva, musapare kana drunk and driving chaidzo musaite, because vanocheka zvese izvozvo. Hanomaona vanocheka, make sure kuti ma fingerprints ako ari clean, nokuti vanonocheka ukaonekwa uine mhosva zvinokukanganisira kuti wane PR yako. Not ZEP kuma VF kuma VSP kuma VSP unotono apply PR yako, asi make sure kuti uri clean. Saka pai chiti muchero muchifamba musamwe doro chero speed kana uri foreigner obeya mitemo yemuno kuti usawanikwa une ma fingerprints ari musystem avo, because kana une critical skill une very high chances of getting mapepa emuno zvokutogara muno zvokutogara chaiko. Anomaona zvokutogara chaiko. But kana une criminal record manje yatofa yakaloda. Saka make sure kuti you keep yourself clean and kuitira kuti kana mauda kutora ma PR ukangotora PR chete, kana wapedza kutora PR antika wakutora apo apply chitupa, waba apply chitupa chako muno unotona apply wega, topa matsamba unotosvika uchitomira uko ma face line uchito apply chitupa chako chichitobudawo. Andi mazvona unotona apply wega, utonomira wega pa line. Andi muri kuona Pretoria apply online. Right, apa tapedza kapa tapedza, right. Then Saturday vari ku Binoni, Saturday kune high tea ku Binoni kwa Blessing anditika kunonzi kupamuzinda lodge anditika kuchenge kuna ndimbovatega pamuzinda lodge pamuzinda kuti vagozotipa info ikakwana. Pamuzinda lodge Binoni ndiyo yakanzi pamuzinda, ndiyo yakanzi pamuzinda watu here ndiyo here. Saka vari ku Binoni Saturday mbuya Pearson ndaona vachidosvika vane ka slim fit keguwa, ndaona vachirenda vane ka slim fit keguwa, saka vasvika. Anomaona saka vari kuda anditika kuenda ku high tea, please high tea pa Binoni, let's go and support our own from the venue iripo nde muzimba mwe wedu anditika Blessing tinoenda paari tono supportawo kune vachada kuita ma functions avo ku Joburg, ma party, ma wedding, ma chichi, ma high tea waya chichi. That's the venue to go. Anomaona, that's the venue to be. Enda ipapo taurai navo munobhuka zvese zvima function, ma women's conference, what munogona men's conference, udati varume mbonosimbisana moyo yenyu because muri kungoramba muchingozviuraya everyday nenyaya dzemunhu. Okay, hands pamusina. Alright, ndatega isiri. Alright, ndatega I love it. Alright, iyo ndaitega pamuzinda hotel and conference center. Anomaona intai varume tokumbira mumboita conference ikoko uko pamuzinda yekuti musimbisane moyo yenyu yadai kungobvaruka ngoti ukangobata ndichizvitira lulala yangu wobva wada kuzviuraya, ukangondibata nchita yangu wobva wazviuraya. Asi iwe kana uchiita ina handizviurayi, kana uchihura iwe ina handizviurayi, imi varume ndimauda kuzviuraya. Saka tatikurudzira varume vese kuti gadzirai conference kupamuzinda hotel and conference center ku Binoni ko, gadzirai conference, batai vanhu pamuzinda mubhuke date muite pamuzinda hotel conference, muite conference yenyu muchisimbisana nekuudzana ikoko kuti zvoitwa seiko, musimbisane hana kuti mukuzviuraya is not a solution. Handitika and zvakare muzive kuti zvamuri kuti zvamunoitirawo vana vevamwe vanhu nemiwowo
munozoiti gwe zvemangwana musafarire kuitira vana vamwe vanhu zvimwe zvinhu zvakaipa nokuti mangwana zvinodzokawo bheki kwauri zvezvo zviti gobva wazviuraya handimaona. Saka varume vari mucomment section, varume tachikumbirawo kuti nemweya waMwari dei machitanga kuti mugadzirire conference yenyu kana muna October November tisati tapatlalala tichienda kunzvimbo dzakasiyana siyana, tisati taparadzana vamwe vachienda kuZimbabwe kana kuti kupi, chimbotangai maita conference center nokuti kuZimbabwe zvinozokudhurirai, hamuzowani mari yacho yokuti mukwanise kudi kuti timudo kwanisa kuti muite conversation iyi sevanhurume. Saka dei machiitire ugona maitira muno dei maitira muno dei matigonera muchionesana kuti kuhura muchihurira vana vanhu kwakaipa nokuti vana vevanhu vagona kuhurawo, handi zviro zvacho zvokuhurisa vanenge vanazvo, saka vanozohurawo. Saka iyo venyu ndakupai pamuzinda pane tori nechirumu chevarume chakagadzirirwa zvevarume chiconference room chevarume, saka icho cheche ndai mobhuka ivava muite izvo zvesvo. Vari kuita mabirthday please musati invite kumabirthday kumba kwenyu, tiinvitewo maini muri kumaloji kunana pamuzinda uku, handitika touyawo kumabirthday ikokoko tiri pamuzinda ipapa tichifara kumba hatizoyatsokupombonoka manext door anokomplaina manext door kuti noise. Saka techida tidi ruzha, techida kunyatsopombonokawo tichita ruzha tichidi isusu tiri panzvimbo. Saka pamuzinda apo ndo chako chokuti tidi tiite animaona, ndoko kuti tikwanise tidi tinoita mafaro. Saka Saturday kuseni guys pado ndofunga unokwanisa kubhadhara ako pado, but yanga yakakurudzirwa kuti ubhadhare before, but I think you can unokwanisa kubhadharawo pado uchisvika musiwoyo. Saka mochena vane madress ekubhururuka aya please. Isu kuno kuSouth Africa tozati theme yeHaiti guys, hakufangi kunge kuchipfeka mazidress edu atopfeka aya, tofanga takapfeka zvinhu zviri simple, zvima two piece, zvima outfit nezvima fascinator nezvima gloves zvibhutsu zviya zvakadai, asi tave ne modified Haiti, amplified version yeHaiti yekuti taakuda kuti isati vamwe atifambe usiku zvokudaro everyday, asi madress aida kumapfekawo. Saka ndopo tomapfekera ipapo pamaHaiti. Handi muri kuwa musabvuma kusaka kunzi kwaizva asi dressing yaiti dress is ball gown, pfeka ball gown iroro nokuti hakuna kwaunogona kuzoripfekera. Hatifambi usiku kuZimbabwe, hakuna nezvikoma kuita zvinhu kwatoda kuenda kwakuna mafunction ekuti unopfeka zidziruso rogwe riya usiku. Pfeka rogwe rako iroro maskati uinde kunofara namwe wakachena chena, zifascinator rako chifascinator chiheti cheche padivi chiya ndo chino chifascinator. Handimaona tenga chiheti chakuna unonzi zeri ugadzira zviheti zvakanaka fani, zeri ugadzira zviheti zvakanaka fani. Kauchida namba yazeri ndibate handika uise order yako ugadzikwe chiheti chako chapadivi apa, chinoiswa padivi apa chinenge chakanaka chiya ndo chino chifascinator chiheti chiya. Pfekai mabhurugwa ano madress enyu anobhururuka aya, bhururukai muri madress kusura mangwana pamuzinda. Mai mbuya Pearson zvoko kusangana mavhitoro oga kuri kusangana mavhitoro oga kwakaipa. Saka ndo vanenge vari MC mbuya Pearson, then manheru tapedza zvekumwa tii hovhu dzonaka idzi, tapedza kumwa tii dzinonaka idzi tochizochinja kwai kuchange kwakapfekwa zvichena chete, tochipfeka zvichena zvoga kubva kumusoro kusvike kutsoka takapfeka zvichena. Aiwa rogwe ndo ratiri kupfeka Febhi mwanangu, marogwe ndo atiri kupfeka paHaiti inonzi modified Haiti. Tozomapfekera kupi marokwe edu okureba kana tikasamapfekera kwa Haiti tisati fambe usiku hatiiti zvemagala kuno kwasina nekuma first world countries kwamuri kukuti kunoitwa mafunction akasiyana siyana munopfeka madress ya mchinda. Totodawo kumapfeka kuno kwa Africa kumapfekera hapana, totopfekera kwa Haiti ikoko ndoko totopfekera mwanangu. Tazvitaura kudhara izvo Agadha, tazvitaura kudhara izvo. Saka kana uchiti mune inise ndoda kuzoshaya kudoshaya ndotoda rinobhururuka chero riya kuti rinenge rine mazinyanga nenzou rogwe kudorishaya kuti nyatso kuripfeka iro riya. Naindo ina handikufambi usiku, hatindi kumafunction evusiku isu kuno, saka tozodii right. Saka all white ichapfekwa pamuzinda apa kuSaturday, mopfeka zvichena kubva kumusoro kusvika kuzasi, inenge yengove ng'ale tichingobwinya takapfeka zvichena tirimo mukati momo. Apa ndo patenge tovoimbigwa manje naFerdinand. Handi Ferdinand munomuziva? Ferdinand handi munomuziva? Ndoka muimbi kari kupisa akati achindibvunza organizer we Haiti ishi, akati SIS MELLY muimbi ari kumbopisa ndiani kutoda kumudedza. Ndikati bata Ferdinand ndicho chimunhu chiri kupisa masivano. Akabva mufonera aiwa, ndakabva ndaona paflyer Ferdinand avepo anditika. Saka Ferdinand ndiye muimbi wechikadzi ari kupisa paZimbabwe masivano aya. Saka hande tinosupporta Ferdinand anditika tichiterera music yake tichinzwa
kwanzi ndokuigira rogwe anozondigara rogwe riri simple mwanangu handidi rogwe riri simple handiri riri simple ndoda zirogwe uye naro zirogwe rinobhururuka ziguru chairo wawa mwanangu undigire ziguru chairo rinobhururuka handidi rogwe riri simple handidi rogwe riri simple ini saka vana lara mugara matengera wechijandukwa micheka nokuti tinoda kumuomesera pakugadzira marogwe evanhu apa ndo patoda kumuomesera saka toda kumuomesera vari kugadzira marogwe chijandukwa mukaita mazirogwe ari complicated haarigadziri nhema dzake inhema pfekai mazirogwe ari complicated haye kuti haarigadziri rogwe iroro handi mawa ndokwatotopfekerawo zvekuinda usiku izvi otherwise kuno hatifambi usiku dzikangoti 6 o'clock 5 o'clock tatove mudzimba mwanangu Febhi kuno hakufambi usiku kuno unokarukana waisawo futi musoro kuno hatifambi usiku saka hakuna kwatomboenda usiku handiwaona totopfekera pabaiti ipapa marogwe waya saka usanyara kupfeka rogwe rako naika yakatonzi exclusive height kureva kuti exclusive height iri exclusive pfeka yawada unoona pfeka zvawada right tobva pane iyi kasaturday guys vangani vanenge variko sai malove nemalex 20 vanenge variko 21 ipapa vanenge variko sai malove nemalex right tichibvapo papo tozopinda mune yaSeptember ko tikuda tofarira kutofariirapo kutofarira tumai mwana kutofarira tu andita kuinda kumusha kutofarira tu chaiko tichibvapo September kuchitanga summer welcoming spring tinenge tiri muhaiti zvakare September tinenge tine imwe zvipfekai futi madress anobhuruka iwayo uyai nawo uko manje tinenge chita champirigori because iyi ndeye madiaries hatina class garenda kudza izvozvo madiaries hatina zvokuti kwai class we are classless so height yemadiaries iyo tinotocha musoro pasi makumbo mudenga tichitamba baba harare ani murikuwa tichitambisa zviuno izvi tichiita yatotoita imomo because isisu hatitarisi kuti kwai class kuti hatitarisi izvozvo totarisa kufara toda mafaro zvezvimwe zvomozozabhede kwapozozviitira izvi kwedu ndekwekufara kwedu ndekwekufara noise yoga inenge iri madharis agara nenoise ka anomoziva tagara tine noise makatodza mai noise saka isusu tei tichitofara zvazvokuti kunyara kudla tichinyara kudla muna chinobata samusa nekona yeruoko kudai haiwa isa hatiti izvozvo guys isusu kwemadharis hatiti izvozvo isi kwati titoona pachikafu apa tafamba nebhora chaiko tafamba nebhora ya ndo yemadharis iyoyo anomaona asi vanenge vakachena zvavo watch the space kuchena vanochena vanenge vakachena asi kungoti isusu hatilimitwi kufara tinofara kusvikira tabvaruka cheko tichifara ndo madharis tinotovharuka kutamba kusvikira tora makumba angu andaisa kuhomwedzi kumashure kukangama kuti sisimeli vaya mai mwana ndichi uko here bvunzai Queen B Shumbresi aripiko Brenda tegai Brenda akakangama kuti socialite akatanga kutamba apa Brenda munokangama kuti ndi Brenda imi ndozvatoita isi ndozvatoita we make the party go live yes yeah pachine chimwere saka guys garai magadzirira iyi kusura mangwana tiripo kana usina kutenga tiketi rako uya necash you can buy pado and then yaSeptember hakuna zvekeshi pado ugare watenga hakuna zvekeshi pado because marketers anoda kutongoziva kuti tikubikira vanhu vangani vanenge vada kutongobika paid kudhurawo zvikafu izvi vanenge vada zati tikubikira vanhu vangani saka chikafu chichi chinotongobikwa chizikava kuti kuri kubikwa zichiwati asi chandangudza ndechekuti zindiro remunhu ngarizare because madhayaris tinodla ngarizare kuti tuchaizvo ndakanyatsa kuvaudza marketers ngati zindiro remunhu ngarizare ende hatidi maraisi anenge mangai zvitakavaudza tikati hatidi maraisi anenge mangai 1+ tikuda chikafu mhando takatesa chikafu chainaka tikuda chikafu zindiro iroro chakanongeka kudaro hatidi zvokunyimwa hatisi masalad zadzai ndiro munhu adla aguta asiye mundiro ya zindiro iroro kavaudza kuti kubva kuti hatidi kulimita kuti kwa masamusa apera zvinozi zvimabhega apachina munhu nemunhu ngaadle kusvika awa mudumbu takavaudza hanzi tipei flyer Consulate. I'll post it Pamela. I will definitely post it. Hanzi na misho ubuye nemurume wako murungu toda kuzomumhorosa misho D'Souza
uye nemurume wako murungu musiya ndaunyatsa kumumhorosa ndazonyatsa kumbotamba naye padancing floor this time tichitamba naye nzedze chirungu dziya uye nemurume wako tengera murume wako tiketi uye naye ndakuomumhorosa zvakanaka paya handanyatsa kuwana mumhorosa kapaya hanzi uyai mutiitirewo dialysis zimu anobika zimu ndamari tirisigwa zvinhu hamenu makawanda here vanhu kuzimu tinoita munongoronga ikoko imimi touya kokubatsirai kufara hanzi mari ipi yacho hana ndeipi yacho hana yari kubvunza kuti mari ipi yacho hana nyika ipi yacho hana yekumafaro here yedu yekumakumboshure Shumbres Bells hana uyu ari kuAmerica uyu ari kubvunza kuti haiti mari hana ari kuAmerica regai nditombopinda ndinga hana imbinga kada kutengera munhu tiketi imi madhimini moignora munhu achimbinga resi ichitaura mucomment section ndipo munoona kuti madhimini acho naso wanda kufaiwa tise vamwe madhimini you are going to be fired and we will put new ones hana ari kubvunza kuti haiti how much imbinga kai imi zi apo unti zi apa hauna tiketi manyai pambinga iyo ipe bold Christine ndongwachikwa inenge niki takamuza toda white rice tidimangai right imwe ndeipi hana imwe handisikuzi imwe handina ine flyer yandinambonyatsostarisa ini yekupa muzinda yakutora mangwana iyi handinyanatsoona kuti iri kuita mari ine mapackages saka ine mapackages akasiyana siyana anzisa musudera foni wenyu wai ndiri palive ru unotoni wafona papi ndiri palive unotoni ndiri palive saka foni ndofunga iri pasalenda ndoisha pasalendi kana chidako ndayo namba yako ndeipi okay anziko nechimunhu changu ichi okay beauty hello Prosper ndeipi yako newe izuda here riri musoro ipi kuwakaisira izuda naiwe for the change naiwe puro ndikutamba zvoke picture editing okay ndinotorukwa manje okay alright mangwana inosani ndiri pakati nepakati so ndichaona baba Harare aiwa zvepuro terera uwe ndine function nesaturday Joburg saka saturday mira unzwe terera saka nesaturday baba Harare vanenge vari kuJoburg dhuze nekwandinenge ndine function saka mwoyo wangu ndikufunga katu kuti ndouya mangwana here uko ndomukira kusenseni kwababa Harare ndomukira makusenseni kuenda kupi kuIT yekuJoburg imwe kana kuti iya isi yedu ndeye umwe wedu ari kuita yake kunonzi kupa muzinda lodge hande svika nochida handi iri kuJoburg outfit futi aiwa ndoda kungoendewe kwenya ndoda nonyatsonyisa muri kuzviwa here guys kwai handoda kunonyatsa kunonyisa kwai handoda kunonyisa gore rino tichanyiswa zviwa tichanyati kakaura aiwe ndiri palive ndiri palive ndoda kunyatsoya kwenyu kwandizoyazonyisa hande kwababa mangwana asi unodza kwababa riri tobuda makusi ndozodhiraivha ndaka ndozounyatsounofara here kune hope but iwe unoziva kuti baba Harare vachakwira pastage nati werufu baba Harare vachakwira pastage nati werufu orit hande iyoyo yamangwana yacho murume wangu hazvibvumiri zvapuro asikana inini ndakati ndikutoenda just because of imimi because ndimakanditi handi saka maudotonjerasamema kutoda vatondibowa alright saka ndokubata mina nditaura nemunhu ndokubata ndafuta mina ndimbopedza ndimbotara nemurungu uyu ndokufonera mai manje kana mpedza hello hi SIS MELLY moro bule uri sei ndiri bo uri sei tine crisis iripo wena indava uyu musikana anozviti feli uyu
gosh. Ferdinand adirei kudaro manje. Last minute. Hazvinetsi aiwa. Hazvinetsi. Let's go for plan B. No. Let's go for plan B. Eh? Ndo zvanachida kutaura izvozvo kuti tora baba harare. Bata baba harare. Yes! Zvizvi zvatoita. Wabata. Eh. Watogona nditori palive izvo zvinachotaura nyaya yeshow yako nachotaura nyaya yeIT yako izvo ndiri palive as we speak ndatokubvisa ndakaisa live ndabvisa palive saka ndichatongozodza vanhu kuti zvafamba sei. But baba harare vane show ka 15 yavo iriko nesaturday iriko saturday kune imwe nzvimbo saka vacharidza masikati. Alright. Rega ndisepe paloud. Mirai. Right. Ndine muridzi wepapana nchikudzai pavhenyu kuti ndokwamunofa kuitira mapati enyu nemachichi ukatidedza mba kwatwitoda pavhenyu. Ndinaye panapa. Saka unfortunately guys pane ka crisis kadiki kaitika anditika kekuti Ferdinand hachakwanisi kunge aripo kusvira mangwana anditi saka Ferdinand hanzi ane show imwe yakaita double booked na manager wake iri ku UK saka hanzi contract yacho iri kumubainda saka she cannot be there saka manje fortunately enough ka baba harare andatishara nezvavo panapa pa live before murungu afona saka baba harare vabva vatongonzi dzvi saka imimi vese vari kuuya kuHaiti kupa muzinda mouya nezvizambia mazviwa mouya nezvizambia nezviskin tight because tichanga tichitamba generator handi muri kunzwa tichizunza ende blessing ka inzwa kaunzwa isusu hedu paneni hangu ndine timu rangu rimwe remadiaries riri kusapota riri kuuya rakasapota ipapa ndakango handi guys isu hatidi kulimitwa mafarika tigare tatokuudza pano zvenyu zvechisaladi zvechifoma isu motiregawo please isu tinoita kubvarukira mahaiti edaro zikama nekufara tinobvarukira saka tiregei tibvarukire tichitamba tichijavula tichidini nokuti mamemories aya tinomacriata kaanodarika. Yeah, very true. Aiwa tinofara twara anti munotongovaonawo baba harare kuti chero usingade kufara unotofara chete. Yes. Right. Saka zvadigwa muto guys, zvadigwa sugar. Andika chimbotara chiti hey manje kumasalad uko nafelina zvo zvachinja. Zvazoya kujiti. Tave kujiti kucoiling guys. Saka tochinozunza. Tave kucoiling tochinozunza avasipo amene henyu. Anditika but ndokwatinenge tiri kuswera mangwana anditika saka yei ndiri kumbonesana nevanhu vangu vari kunditi SIS MELLY verasenbega mungaindizve Friday baba harare tetinavo kuno ndikati handogona kuenda Saturday kudhuzeni kwavanenge vakanzi aiwa saka chambona kuti mina mbona kuti the best one ndeipi information mandoenda here mandodii mina ndimboona nababa harare kuti aufa but alright it's okay sure right mazviwa ka right mirai tinzwe information panenge pari kunge information baba harare tinenge tinawo netun ndo information yakutaura here imira itinzwa comrade ninjarod forward bafowethu naba bafowethu abadriver ngala ma-licenses abathathisa wona lawa asasibathathisa bengenama-permit andanjalo futhi nabafowethu abanganancwadi kahle zokushayela andanaba futhi abafowethu abanye sabathathisa ama-ID ma befika la ekhaya bengakwazi ukukhuluma ulimi lwethu abakhuluma angathi abazwakali kahle sibezwa nje ukuthi babuyaphi bafowethu ziyadla lana kufanda meva no-claim kunamagumba maveni everything lana bafowethu bangawuphethe i-ID ungakwazi uyikhulumela kodwa uzazi ukuthi ubuyaleko lekamzelikazi bafowethu ungangeni lana bese kutela abafowethu abesabathathisa la ma-license la sabathathisa ama-license uthola ukuthi umuntu wakhona akanayo i-permit e-straight le-ZEP la phelelwa ushwele ngoDisemba
nawo ungangeni lana kodwa kama ngabe nayo le original permit awuyangena impela abakuhluphi bafuna nje ukuyibona ingeno iphethe bangabe ungayiphethe leyo permit yazi ukuthi sebeyokulandela nayo lapha number 4 bafowethu ngiyanicela ke bafowethu nabafowethu kahle kahle kunalabo abafowethu laba ngama distant vela abanganalutho hlobo ningangeni ke lapho bafowethu ku plain and fundamental duze ne summit lana ziyadla boye bafowethu ziyadla impela kunegumba impela liyabaloda lapha abantu niyaloda lana we bafowethu loda njengezi bafowethu ukubani buyele emakhaya kodwa manje ningabe ninganankinga ke bafowethu ningaphindela ke emakhaya ngoba vele sinidinge lana danki ziyakhala makomrade bese ngifakile lo mlayezo lapha ku images la zihambela ngapha eHebrew ngapha kuzo zonke izitrata kahle abheke kahle lama client ake watshela umuntu manje nama client ukuthi ma client lapha kuyabheda ngoba nama client athathwa straight ama client athathwa straight kuthatha udriver kuthatha konke lama client nemoto right mashiwa zvakutogwa neuyu kwanzi kuhubro ko vari kuhubro ndimungatokonfema hanzi vari kuhubro please fambai zvakanaka kuhubro hanzi kune makona ese vari kutora vanhu kune mamheno malicense ari kunzi kwai vanhu vakambotoreswa here kudriva malicense muno muchichichi hanzi ari kutorwa kana usagonotora chirudzi usafambire kunzvimbo ikokoko because vari kutora hanzi kune magombakumba akamira makona ese animaona hanzi my driver is an inner driver okay information ayo yana beauty store ari kuti murume wake anoshanda ikoko hanzi kune magombakumba akamira makona ese vari kubata zvisine maclients kana uchidriver chiuber kana mota nachihanzi hakusi kufambika saka please kana vari kunana hubro mongwarira handiti the idea tichitaura zvinhu zvitechiti mungwarire be careful paunofamba nimanzwa kuti muri kufamba sei kuti vakadzvara makona ese ehubro saka imimo chichinja road manje chichinjai road motsvaga kumokwinda nako kana uchigara kuyovhu usachapinda nemuhubro handika usachapinda nemuhubro tsvaga imunzira yekupota nekumwe uchinda nayo mazvinzwira information kungove careful kuri right handisimeli kunyepa ndiri kuhubro handiziviwo ndangopuwawo handiona nchipuwa izvo zvapa chinzi kune information iri musikana chona ati murume wake anoshanda mumadriver imomo natichazivi chokwadi tinde chipuya ari kuti kunyepa gainditege munhu ati information saka tichaziviwo asiwo there's nothing wrong anyorapa udazama kupina comment yake kuende pisho saka handiziviwo zvino zvangotauka meno kuti kunyepa kana chokwadi ndangokupayawo ameno but ingochenjeraiwo still just be careful whether zviri kunyepa kana kuti kudii chamboita kuti zvisekulate hatizivi just be careful whether ndezvekunyepa kana ndezvekudii uyu beauty store uyu ari pamusoro ndiye auya nemaaudio aya ndiye akanda maaudio aya saka imi michingovei careful akuruma nzeve sometimes ndewako pamwe kwawapfuura neko iwewe wapfuura neko zvisati zvaveko handiona paunozopinda lokunasangana nazvo hapana chinombo it doesn't hurt just to be careful guys it doesn't hurt just to be careful just be careful chete pakungofamba apa komba uchingota sawo uchivhurawo maziso chete kana usina chinhu pakava ndemere matwist next to summit okay uya kuti anogara pa next to summit hameno hatizi hanzi vanenge varimo traffic ukaitawo munyama unobatwa kwaine zuro ndope vanga vakazara kosi panga pane mapurisa anga afurwa akafa okay saka mukona information yacho kuti yakawanda wanda handiziviwo guys hameno ndo nyaya iripo ndo zviripo kungove careful fani mukufamba just be careful mongovhurawo maziso enyu nezheve chete kungove safe chete animona because chinoitika mhuka dziyadziya kana dzafunga kuropa ka hadzitarisi kuti unebepa kana kuti hadzina mhuka dzemuno dziyadziya saka kungove nhikikiri kungori bo right guy saka ndakuenda guys and so vanga vavhara vachiti vanhu find alternative routes saka zvakaitika hazvo ichokwadi kai routes takavhara zvakaitika nesuro all right hanzi zvakatoitika ndo zvandakati zvakaitika nesuro saka it happened saka guys hanzi kusunga vari kusunga inga pakaipa hapana mira mushi pakatoipa chaipa
Right guys, saka ndizvo zvindakuinda ndokubata manheru asi kwete palife kuno kunde ndiri kumaraini andichika. So yeah, pane zim crime channels reached out vati vari kuda kuti timbotaura nenyaya dzecrime pano padiaries vachindi interviewa inini. They want to interview me, so I said yes. So they will be coming. Vati vanoda kuitira pano, vati vari kuda kuti zviitirwe pano. So we are going to have that show yacho pano andichika. And then introducing a new show again. Ndaitoifungawo ndichingoifungawo zvangu andichika. Tichauya tichiita guys, vane vadiwa wavo wakarambwa nemunhu wako uchiri kumuda andichika. Wakarambwa nemunhu wako uchiri kumuda kana kuti kudii ukabva watoblokwa hamuna kugadzisa zvinhu, you're not on speaking terms, vanga baba vemwana kana mai vemwana, you're not on speaking terms, makaenda up zvinhu zvakaipa, uri kuziva kuti iwe ndiwe wakakanganisa andichi. We are going to start a show yekuti right munenge uchifona kuti wondipa nhamba yemunhu iyene zita tokumbira regerero andichika. Public apology kumunhu ushu, kuda ndi baba vevana kuti mugadzise ukama hwenyu, kudai ex boyfriend yakakurambira chimwe chinhu ameno kuti mugadzirisane andichika. Saka tichaitsvagira zita imi muchapasi moisa zita mucomment section tingaiti kudii andichika. Kana une shamwari yako yakakanganisana nayo mukablokana musina kugadzisa zvinhu, probably you just want to make peace andichika, asi musingadeni kuita mafriends kana kuita mafriends anditi. Tofona tokumbira regerero on behalf yori pane mwe phone and then we move on. Saka zita reshow dacho ribude kwamuri kuitira mangwana vaya vanoziva chiclaim kuti takabigwa show vanoziva kuti takabigwa content, mubva mataura kuti iwe tisakaipa zita content tisimeli wakatongotera kuti ndachingozvifungawo. Ndazvifunga because ndakazvifunga because pane a certain lady akauya achindikumbira kuti ndinotaura neboyfriend yake mushure mekunge aporongera boyfriend ikagumbuka ikatsamwa andimaona ikamubloka, but iye achiri kuda munhu wake. So I had to reach out andimaona kune boyfriend yaya and we had to ask for apology and things like that. So I just thought kuti why not kuti zvitewo padiaries apa itoita show andimaona. So yeah, tipe hanzi inonzi love back. Okay, Charity ati love back. Another chance there. Andy Gladys ndio varochandisa another chance. Sinozodita zvekuti tabasitarawo futi. Love back inenge iri kutora inenge iri kutora mukombi. Right, I need to apologize to you. Thank you Alice Zuze, thank you. Closure haizoiti singe DNA closure here tikati closure haizoiti kunge DNA closure. I am sorry. Yes, I think you guys you can agree with me. This can do ish, you know it ish. So that even munhu akaziva kuti ndipa life akazondzokera kushow anotowanawo topic yakatonziwo caption yakatonyorwa kunzi I am sorry. Hamuzvioni? Hanzi vekubigwa takazoona kuti live that day. Ameno handizivini kuti wakaita live ameno ndimakatoenda kugogova Joshi. Handi ameno amen. I hope show yavo inofamba zvakanaka. Tingazviteedzera zvevanhu. Kuenda bigwa content tikazviteedzera. Kupa makuwa tine vakawanda nta makuwa vose vanongoita makuwa vose vanita makuwa 150 people ma Facebook apa ma content nemakuwa ndo akatowanisa kudarika vanhu. Vachingoenda vakadaro. Saka iyi anditika I am sorry I think inoitai. Saka let's name it I'm sorry for reconciliation. Ayo ngatite I am sorry I think it right. Togona ngosedu reconciliation kumberi uko. I am sorry or reconciliation tosa kumberi. I owe her that. Yes. All right, Alice Zuze, all right. Yes, life is too short, Vanessa. We need to make peace sure. Life is too short to funge. Right. Saka, yeah. That show I'll see my schedule kutindezha rini and then I'll tell you ndichesa flyer, dogadzira flyer and then we will start from there. Hanzi chirunguma one. Aiwa, tinotofona chero kuzimu chero kupi chero ku America tinotongofona. Iwewe chiti kana uchida kuzadu rupinda pa program. Buy airtime, tenga airtime yako. Varipo vane bana baba wakawanda vasingatadzana na baby father wao. Hanimona vana baby father vakawanda satadzana na baby mother wavo. Hanimona shintsirani basa but pane vana. Hanimona pane vana. Saka we need to do this, guys. We need to do this.
We need to do this. We need to do this. I'm not sure. So guys, yeah, ndakwinda tubatena time tamantika. Love you guys. Ndigendi kusira link. Please, mushare link anditika reku consulate. Bye bye.